ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mule Zimbabwe ngiyalibingelela ngethemba ukuthi ngitholele kahle namhlanje ngethemba ukuthi lapho elikhona hayi impilo sihamba kahle nxa zingahambi kahle njengazonke insuku ngithi lafanele iDrewmas media lapho yalibe kwazi ukuthi impilo zenu zizahamba kahle ngakhuluma lathi bizo lami ngitshiyera ngihamba leshumba. Chiyera makali. Ndilipho makali. Ndirinani chose. Ndimika makanga muri kwa Musami. Aramuzita ndinonzi Andrew neshamba. Kusakana kwatsokuita muri Zimbabwe sezvamanzwa nachiyera kuti yakwana nguva iya yakayi kuti tinge tichikupakurirai nyaya dzinopisa, nyaya dzinofadza, nyaya dzinosuwisa nenyaya dzakadaro daro. Asi chandingade kukuzivisai ndechekuti seDrewmas media nhau dzetinonyanya kuburitsa hadzisi nhau dzinongowanika apo neapo zvokuti Drewmas media ikaburitsa bepanhau iro raburitsa chivhitivhiti chaburitsa kwete isusu tinoda kuzvimirira. Naizvozvo kana mine nyaya dzamunoziva dziri kuitika kunzvimbo kwenyu kwakasiyana-siyana tibate iswe Drewmas media ndozvatakamirira. Mule Zimbabwe ngetemba lamuzu Andrew lapho ekhuluma ukuthi thina njenge-Drewmas media indaba esizikhipha indaba lezana ongake uzithole kumbe kumaphephandaba kumbe ngaphi yithi phela siqala ukuthi phela sizikhiphe uqala ukutshisa vele libe kwazi ukuthi uDrewmas media yikho phuma khona ezitshisayo. So nxa kwazi ukuthi esigabeni ohlala kiso kule ndawo ezitshisayo yafonela thina beDrewmas media ungafakisa udokodo ukuthi phela sithi sigijime sifika ngokwindatshana uyayazi indaba zeDrewmas media ukuthi leziyana ezingajayelekanga. Ndinemumvunzo chiyera. Muri profita here imi? Ayo. Muri n'anga here? Ayo. Kwenini? Kuti muri chi? Ndiri muprofita here? Ayo. Ndiri n'anga here? Ayo. Chaita kuti mubvunze izvozvo kamuri Zimbabwe ndechekuti tinonzwa vamwe vachitaura kuti hamuna kuenda kwakati wani kwaitika zvakati. Imi makatozviona mukanyarara komaidi kutiudza hatifembere isu. Munofanira kutotizivisa kuti tikwanise kunge tichiuya kwamuri. Chichionesa? Hai kamera ika. Saka ndizotapera papi battery. Rapedza kutora zvese. Ndakata. Rangasatapera. Rangasatapera. Rangapera. Okay. Saka munototidana kana paine zvinenge zvaitikako tinouya mukatidana hatirambe aiwa tinomhanya sekatsuro touya ikokoka toudza vanhu zviri kuitika kwenyu asi hatingodi tumwe tunyaya nje uyezve tiri vanhu vasingade kunyanya kubhilivha nemawhatsapp kuti whatsapp wabva kuti pane zinyoka raoneka rinenge musoro wembudzi aiwa tinoda kutanga tinyazoziva kuti iriko ine nyoka iri musoro wakadaro kana iriko aiwa katinomhanya toenda ikoko. Chiyera takange tiri kwa Musami makawaona gogo makawaona sekuru amene zvamungade kutaura mune Zimbabwe pamusoro pezvo zvamakanzwa. Mule Zimbabwe sahamba phela safika phela eMusami lapho kuhlala phela ugogo lokhulu labanye libathanda lelitshana lisibuza phela ukuthi kanti banjani. Hayi mina ngathi ngibabona ungabantu sibila abaqinile abantu abasebefit compared to uqalise ngaphana kusaselomlilo. Kodwa into yatshintshayo ngani sitshintshile ngamazwi ngenkulumo ngama statement yasethinti
Another way. That's this, tomorrow that, you know. Saka ipapo ndo na uya kangoma chite kuna Sekuru na gogo. Vanhu vaya vasingadyidzane nechokwadi, vanhu vasina ukama nechokwadi, vanhu vanofarira kuti zvauya mupfungwa nguva iyoyo ndo zvavanenge vachitaura. Naizvozvo zvinoita kuti tive nemibvunzo kudarika mhindo. Hanzi naSekuru, zvataikuudza izvezvo kuti gogo vane nyoka, zvakati imwe yange yakatigara, asi tatisina kuziva kuti patakataura navo vanga vasina kugarwa nemweya futi. Nekuti vatenda mangwana kamudaiwa zvandakakutaura inini zvezve mamhepo anga andibata. Saka muri Zimbabwe into esenzele nje sava lokuzbuza ukuthi sathi sikhuluma ugogo wayevuma kuti hayi nyoka ngila yami ayisifanani naleyana yami ngenje so kodwa phela sithe sesibavakatshela okucina ivideo le ephumileyo hayi khulu kade sesithi hayi wami umfazi kalanyoka nje hayi ngusathane hayi ngiyathemba usathane singayezulwini sesengani zathi hayi uNkulunkulu lakasobani ngibale yabi category. Asichera ruberorwo ndinorwita wani paya pamunonzi nananingi paya ndakanyarira asi ndokuprotecta nguva ndo rwechokwadi rwandakaona kuna Sekuru vakataiwa mukadzi wangu angamboitwe nyoka ndiripo, saka hakuna zvakadaro. Asi chatoda kuudzai muri Zimbabwe takasvikapo nguva dzanga dzapera, saka taingomhanya hatisatapedza navo gogo naSekuru. Tizodzokerako tine mibvunzo yatoda kunzwisisa kotodi tirive nawo katiroramba tichinyeperwa ino, asi mibvunzo tinayo yakawandisa nekuda kwekutaura kwemamhepo avakataura, asi mibvunzo ichiripo yakawandisa. Chandinongoda kutaura chatisina kunge takuudzai last time choti takakuradzai mapicture aSekuru vari mugarden. Hanzi naSekuru, inini hangu zvokuti tirambe chikuti tipewo mari tipewo hembe, chatinongoda isusu ipombi yekudiridza gadheni rangu. Kana ndadaro ndozati muriwo wandichaitawo unondiitira zvese. Ndakwana chekudya, ndakwana wokutengesa, kana ndatengesa ndotenga chibage, kana kutenga hupfu. Saka hatimborambe tipewo rubatsiro. Saka ane mwoyo munyoro anonzwa kuda hanzi naSekuru, aiwa kanditsvagirewo pampu ndingodaiwo hangu ndichidiridza muriwoita, hamboone futi ndichiuya kwamuri chiti ndoda rubatsiro. So muri yeZimbabwe khulu sathi sikhuluma la inqali kukhangela ekuqaliseni kwevideo ya last time ukhulu wayesenza amigelo, so esithi hayi lapha sevuna uziqalisela uyi-irrigation ngoba okuncane, so into engiyifunayo ukuthi lingidinga abantu abazanika kuyimaphampa ukuthi ngiyabe ngikwanisa ukuthi ngizithelelele nje kunganjani kungela nto ezandihlupha kulokuthi ngibe mphakamisa. Nje uyabona ukuthi umumo kaSekuru ukuthi kakhulu ukuthi unyawo lwakhe alukho right, ngeke kwanisa ukuthi bephakamisa amabhaketi. So muri yeZimbabwe nuthi kafuna ukuthi everyday belenguthe ngongcence, so engaba le pump yaba izenzela imbhida yakhe ethengise ezithengile into zakhe azifunayo. Ndingati pa zvese zvakataurwa naSekuru ndine one chisina kundifadza. Hanzi vanhu vese vamakauya navo taingoti hapana zvatingaite hedu sezvo mairanidza chido chenyu, hapana zvavakaita. Asi nyaya hombeka ndeyekuti pane pavakatifonera vachiti Muzukuru ndarwara mukarenza kusvika nhasi munondowana ndafa. Tikaenda namadzimai mamoyo vakasvika Sekuru vasingagoni kana kumuka vakanamatirwa, asi takaona Sekuru vakuti dhana sepwere kudzidzira kufamba kubva kuna mamoyo. Asi hanzi aiwa ndezvenhema zviya. Hayi ndaba yangikona hayi hanzi sindaba penduke, so hayi asasi ukuthi kuyozala nkomoni kunzima. Asi zuva ranhasi sekutaura pamakaita pamacomments maitibvunza kuti ko Muzukuru ari kupi, Muzukuru ari kupi, Muzukuru ari kupi. Saka zvido zvenyu kunyanya tati tiunze Muzukuru, mumbosangana naye ka mutaure naye
zvamunenge muchida kutaura naye, zvamunenge muchida kuita sei kunzwisisa. Nhasi tine muzukuru. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Sekutaura kwataita muri Zimbabwe, tadana muzukuru kuti ange achiuya akatimbokurukura naye. Kwaziwa mwanasikana. Makadiko muri Zimbabwe, ndiriko, hamusi kuona muri kundiona kudai haiwa ndava bho, handicharwari, handichadi haiwa ndava right. Ndoda kutendove Drewmas, vane shamba, tando nachihera haiwa vakandibatsira, ndiri mupenyu, ndatoraight, handisisina kana panorwadza, nangofananawo nemi kusimba kwamakaita. Vamwe ndovaitibvunza kuti ko vachiri vese remuzukuru nemurume wake. Kubva paya ndiri ndega. Ndiri kubatsirwa navanondibetserawo ndichibhadhara rendi, ndichigarawo kumba kwangu kuzvigarirawo ndega. Ndakambosiya nezveku ndakatega ndimbosuduruka bhozi kubva pandakabva paya pandisina kumbomuona ndinozongomuona, kana kumusha handauzombodzokewa, kana vekumusha vatoziva kuti ndiripi. Nanhasi ndakangobva paya ndinozombodzokera. Malaini angu ndobva vamavhurisa ikoko, ndobva ndazovhurawo mamwe malaini. Malaini ako asi anga ari muzita mavo? Ndanga ndakavhurisirwa malaini ikoko, kana taigara tese, saka ndinovhurisirwa pane murume anokuvhurisira malaini. Ndobva angoti one day laini reWhatsApp, laini remakosi, ndakaita ndingoti 4 days makosi achirombopinda. Nekusaziva kamunhu, ndobva ndazodzwa nomumwe munhu amainini malaini akablokwa. Ndobva ndatazotengochi, ndobva ndatora chituka ndaanacho, ndobva ndatenga mulaini angu. Zvakaoma. Saka wakazotova nedzimwe nhamba itsva dzisiri dzacho dzavanga vachiziva naye? Hapana kana anodziziva kunze kwemi. Nyama dzangu dzevamwe wandinongozivawo vanhu mashamwari, handina, havatodzizivi namba idzodzo. Ndakangotenga malaini angu 2 unit 1 ndoanondongoshandisa. Chitupa changu ndakazotora ndaanacho. Ndakanotora death ramama vangu, ndatora chitupa changu. So in simpler terms, wakatiza murume? Handisi ndakamuramba kai, ndiye akandisiya. Ndobva ndangotanga kungoita life yangu. Ndo akandisiya, kana mukatasa kumusha paya ndiye akandisiya, ndobva ndangotanga kuitawo zveupenyu. Nhasi akadzoka kuti ndine urombo dhiya, situation yange yakaoma, ndiri kuda kuti tirambe tiri pamwe chete. Wakagadzira here kuti udzokerako kwaari? Papo haakana. Pane munhu akambofera akagara asina murume. Bhozi chakazoita kuti ndinyanyore mwoyo, hanzvadzi dzekumusha kwamurewo nanhasi dzinoblema inini. Dzinoti iwe dai wanga zvawaiziva kuti gogo vane zvavanazvo, dai paiya vanhu veDrewmas vakaudza kuti vana gogo vasataure zvinhu izvi zviri kuitika izvi, nanhasi vandoblema inini. Kuti vakatofona ukati vese hafu yese ini ndinitori nyoka yavo. Vakatonditi vakatombofona ndichine laini iroro, hanziwo muzukuru waisafana kuburitsa zviri kuita vana gogo, chero dai makaenda kwamutare, maimboenda kwamutare mopedza zvinhu. Kati ini handina chadaiziva, ndaingobatsirawo. Sori zvenyu, ndomashoko andikapedzisira kutaura navo. Sori zvenyu. Ndisati ndachinja laini ndichikutaura nekwamuromba, ndafonera sekuru nagogo ndikati gogo, inzwai zvitaurwa nevana wenyu. Zvana gogo nasekuru hazvina basa muzukuru. Iwe ndowaive nesu pamoto pano, siyana navo. Saka kubva ipapo mwoyo wangu wakabva wangourawo, ndikati ndindatoro. Kana muzukuru wavo akatonenhasi aitondiblame achinditi iwe waisafana kutaura zvaiitika, waifanira mungofamba nagogo. Ndikati chero dai taifamba, handikuwese kufamba kwataita taibetserwa navane shamba iyi. Pasina nasendi, ndofunga pakabuda mari yakawanda tichibetserwa, kana vanhu vaiuya vese vaibhadhara navane shamba. Hapana kana chikafu chaicho taigirwa. Pane vaya vakambofona, vaya vakambotitira munamato pafoni, vamuchikuvaziva. Handiti vakataura pai vakati chakutumira mari yechikafu kuraona ambuya. Vakatonditi pamwe wakatumirwa mari, vaiti vachatitumira 800, pamwe wakatumirwa mari iyoyo kadya. Kasi ndakangozvisa kuna Mwari, ndikati kundibatsira handirambi, vanhu vakandibatsira nepashoma ipapo.
kasi hapana ende mundoza vaenda kutibatsira vane shamba vaiuya nekwamuri. Hapana munhu akambouya kuti direct dzimwe dzenguva mwaigona kuuya nekwamuri motondipa mari kuti muzukuru kwatumirwa mari yakati chibatsirika. Nanhasi ndo ruvengo rwangu rwekuti vanoti ndaitumirwa mari yavo ndichidya. Ndofunga nhau iyoyo muri Zimbabwe ndakamboitaura zvakare naJera kuti pane vakange vati varoda kuyamura muri. Iyamurei, muri kuona kamuzukuru ndiye anotonzi futi ndiye akadya. Isusu takanga takudzwa runyere kupero kunzi veDrewmas media vakadya. Mari haisati yauya mari iyoyo. Dai waro mazadzikisa zvamakange mataura nekuti ruvengo rwacho hatingarugone zvachose. Chera vachere. Muli eZimbabwe ngiyethemba liyambona umzukulu namhlanje silaye. Ngiyamthemba ukuthi liyabona ukuthi hayi seliyelo bone sibili kasafana ndalapha naye sekhaya sagijimisana nomlilo. Awuyakhuluma ukuthi khathesi uzihlalele kahle noba irenti kulabantu abamncedisayo ababesuka eDrewmas media balokho esithi hayi mzukulu obunjani ukuzincedisa. Uthi futhi wahlangana lodubo lokuthi ogogo babelokho esithi hayi wena uyathumela imali zinjani uzidle uwedwa. Uthi gogo ugogo uthi wake wapromise 800 wablema umzukulu wathi mzukulu wena nguwadla imali. So umzukulu uthi hayi mina kulaluthwe ngale 800 engayibonayo. So mule Zimbabwe ngiyethemba ukuthi kulo muntu wapromisa imali njengayona leyo hayi phela kathola ukuthi enjani keep ipromise yakhe because sathi sifika kugogo wathi imini kune munhu akatatipa mari ko iri kupi wane shamba tikati kati Chiyera iri kupi tikati nhasi tichaurayirwa mari yasingazivi. Saka bude Zimbabwe ndicela kuti likwanise ukuthi likhipa ama-promises enu laba bakwanise ababepromise ugogo hayi kasi kubuyeleni phela kugogo semnika imali. Ngiyakwazi ukuthi abanye basithi asincedise umuntu oloyayo asincedise umuntu oloyayo kodwa hayi mule eZimbabwe lizibonele lizizwele ugogo ezikhulumela. Ngiyethemba ukuthi liyathaba libona umzukulu elempilo enhle eziphilela kahle ijwabu lakhe selitshintshile iweight yakhe hayi sitshintshile. Lani liyazibonela mule eZimbabwe ukutshelwa nje ngiyacina mfaka isawudo liyazibonela. Ndinozviziva Chiyera pavakabvunzwa nhau yemari vanga vagochiuka pamwe madhuve angangoshedzwa akati madhuve vanhu vakadya mari yedu ava. Muzukuru ndosaka kuti wataura zvakawanda asi takuda kumbodzosa mamemories mumashure nai kumbokudzosa pfungwa dzako mumashure. Ndiripi zuva raunoti haufe wakarikanganwa uri mumusha uya? Zuva randisingapinda ndakakanganwa gogo wachimhanya wachipinda kundanzwa nenyoka ende nyoka yacho inahamu ndaisaiona kasi waiona kutota miri wese kudai kutota ndopandakabva ndatanga kutya nepandaiona zvinenge zvimbwa zvagona kuekana zvakawanda mapere handisi ndega ndakamaona. Pakambojoa akambotaura nyaya yekuti aida kuuya pamba chichichi akapromisa vanhu akasazouya. Vanhu vemhuri vavaungana tiri mumba kudaro padarika mapere 3 nepamusiwo. Ndipi ndakasvikangana vanenge vachida kuvabatsira chikafu vabatsirei. Handizive kuti nini ndakagarika zvangu kasi munhu akambobata moziva kuti munhu mufambi akamboura imbobve akamborega kuita unhu hwayo. Pamwe inogona kutozondi vanogona kuzotondiita wese nekuti ndiri kuita ndiri kudya mari yavo ndiri kudinepo hapanawo zvangu ndakatongozvigarira. Ndakangozvipa mupenyu kuti solo munhu ndiri ndakuzvigarira chakakosha zvakawanda handizvitsvagi chero ndichirarama bhozi zvakaoma. Chimwe chacho chavaitaona kuti hanzi gogo taitwa zvikwama kungobhilivhisa vanhu chete kwamutera ndambokukanganwa. Handina hangu kuenda kuchikora asi ndotoziva stereki handa kutombokukanganwa kana muchiita ndokuperekedzai tinonovatora gogo ndokuperekedzai bhozi ava kutotiita unge hamena mhino unge tiri kunyeba unge tiri kudii. Handambopakanganwa ndotopaziva chero namadirection ndotadza kuziva zvangu semunhu asina kumbokurira kwamutare semunhu asina kudii asi ndotoziva tikafamba so chero ndiri mumota tinotosvika.
hanzi aiwa tinosvika chero tiri mumota kuenda ikoko vanhu vazhinji vaingotiti tikudawo nhamba dzikwamutare tikuda nhamba dzikwamutare aiwa tichaenda hedu kana nyaya yambopora asi chera muchana nemuzukuru nasoko ini ndinenge ndakurira ndofanha kutoenda chira vanha kuenda havambotyisi havatyisi sekuru vayo vanotyisa zvavo handimukuona takaenda matambudziko akatomboita kahandei ikoko kuti gogo vanenge varipo dai zvaibvira nasekuru vange varipo sekuru nagogo navaneshama chero ndikakunongedzerai kuti apo itosara panze ndosara panze ndoti gedhero tosara zviri panze chira yopinda muri kumunzwa kamuzukuru akaita adzi handitye asi akuda kutaura kuti atakusvika handitye kukuperekedzai handitiri panapa ndiri panapa gedhe iri ndoti pindai mugedhe mota dze dzakatozara pano kusvika kuwhite house kwamanditoro dzedziritoripo mota ndotongoti kiu mukapinda mugedhe ndaisatoriziva ndakazotoudzwa kuti ndononzi takatoti tichipinda tobva takuiswa sanitizer patasprewa nemeno chandakasiwa nacho mutsoka ndobva tafamba itara tongoti kubva pano ndongoti 3 meters tobva tazopinda mugedhe 3 meters nyaka yagogo tobva tazopinda mugedhe tapinda mugedhe takangosvika nekungonzi ndedzaigogo vane hembe yepingi vauye kuno nemusikana akapfeka sketi yelo anda akapfeka sketi yelo takabva tapinda saka zvinotonyadzisa zvavakaita zvinhu zvakapera varamba vachingodzoka zvinhu masure kuti ye sekuru varegererei ndakagara navo imi vanagara nanzototsa 8 years ndarohwa mumba memo saka sekuru varegererei haisi mhosva yavo mangwana vanogona kutokusvikira chitoti ambuya vanorwara saka sekuru chokwadi munotera chokwa chakataurwa nani nagogo plus sekuru havano chavanoziva sekuru munhu wacho nedzake dzakato munhu akutodzwa kuti ndakakusunga nenyoka akutotaura kuti vanonyepa mbuya varegererei muri yezimbabwe sekuru havana chavanoziva ndakagara navo vanyu kana inini ndaitombotiwanzi kamunhu kasingazvari kamunhu kasingabereki kanodei pano bratishit kasina ingozvishingisa ngoti sekuru munhu anorwara munhu akamborwara nepfungwa zvamunoziva saka dzingoti dzitori 2 chaidzo pfungwa saka varegererei munofanira kutotaura nagogo gogo ava havana chavanotaura havana vaiva mbuya vangu vai saka chero ndikazoita zvinhu zvisvini ndotoenda kunovaona kutoti gogo makaita basa nezvamakaita ndotoenda kutonovaona handimbofa ndakarega asi zvino ndakambomira zvangu nekutya ndati kana kufoneka ndimbomira manzwa kamashoko emuzukuru ari kuratidza kuti haana kurasa rudo nanagogo nanasekuru madiro anonge vaita ndo atinonge vaita tichipota tichienda tichinovaona kuti vari sei. Sekuru vakaita U10 kunzi kana mbuya pamwe vakadyiswa akauzvoonawo sekuru vanorwara dai vakadyiswa sekuru vaya vairova mbuya vanyu papasina rugare nombabaya gaiva handi vakazo sekuru vairova mbuya vaya vaive muranda vaya nasekuru vanyu amuwazi vakatostroka ndapa sekuru vaive muranda vaya sekuru vanyu kuzoti ambuya vazoenda kuchipatara sekuru ndo vaishanda pachipatara vari gadhi ndobva vaivarova mari vachingodya chidii ndopakabva vazostroka sekuru pavakabva vasungwa zvavaitaura zvii mukuru wesista woku kwamusama wakati vanyamugara zvavarwara kudai chega titore chii mukadzi wacho ashande pabasa ndokupinda kwakaita ambuya pabasa vachiwacha zvekumateneti nini ndipo vakatanga kuchirakasha vanhu vakatanga kuchija vanhu kurakasha kuti nini vadai vaida kundidya vakandidya kudhara havaisambondidya kana kumashoko ese kumakwamusamika ndaitonzi kaka uyu anoroya nambuya uyu anoroya nambuya kasi ndasina basa nazvo ndaingoti amen ndogarira murume wangu bhosi ndaimuda semunhu kana wakarorwa uri mwana mudiki
wakatangwa futi nemurume unengorongori nekabhilifike mwana udi kana madhesa ndakabva ikoko ndaitomboita kuti ndaichema kasa ndatojaira ndatobho chera ndine shwiro yekuti dai ukaita karudo runenge rwemuzukuru. Ndiri mwana ini. kurorwa chera muri kumunzwa chera hatembeke zvachose ndinonzwa nditimiri yega. Ko muzukuru sekufunga kwako iwewe nemaonero ako wongupamba paya takaenda nevanhu vakawanda dambudziko iri unoona sekuti rakaperera kupi iwewe? dambudziko iri vanhu 2 vakapedza dambudziko iri. Handiti takati vamamoyo vachiuya pataenda kwamutara vanhu 2 ivava. Okay. Asiwo sekuru nezuva itaura kuti vamwe vese ava kuzvinyepera chaiko pane ukubhinga akadiwo ndiwongo uripo ukubhinga aiwa pane wavakapiwa nhamo aitongozi kuti akaongonofunga takatopiwa nhamba idzinini achiti apiwa nhamba nevi kuDrewmas aingoita munamato sezvaita vaive kuUK vari zvokuti aifona itaiwo chakati torai mvura munamatire togesi ipapo hangu handichazivi. Ko ipapo manje sekuru vakataura kuti mbudzi dzavo dzese vakatengesa vachibhadhara munhu wokubhinga. Zvaitika munhu uyu aifona handiti kuti tengai chakati, tengai mafuta, tengai mbiya, tengai machira, itai munamato, tengai huku mudai. Ndo mari yaimbodi yaishanda. Iya hana chaakabhadhara. Kubhadharwa hana chaakabhadhara. Ko mbudzi dzacho muzukuru akuti ndakatengesa mbudzi dzese dzanga dziri 20 here. Dzadziri 2 kambudzi kadiki diki nehombe yacho. Handikumusha mbudzi $20. $20 nai wedu wei. Aiwa handikaona mari nchavatengera mbudzi dzavo. Ndakamboinzwawo nomumwe munhu nyaya zvikanzi takatengesa muzukuru akanotengesa mbudzi nambuya kuvari kutoblema inini. Ndikaona mari nchanovatengera mbudzi dzani handiendiko ndinongotsvaga munhu kana kusiya kumashops ndoti mbudzi dzavo idzi. Dambudziko rinachihera kandere kuti vari kuti dzingani wanda hautangire pa2 here chera ukati dzese ndikamba dzese dzimbiri dzese makaona paipe kana pamakauya pamba paya mbudzi dzadzaive sekuru wangu sekuru baba princess yembe yekuzasi yakatsvaira ndobva vati pane dambudziko risinenge raitika wanai chengotengesa chero chamaona paitwa nesimende yaida kuvaka yanga yacho vaitengesawo ndo yaidyiwawo handipakambogarwa panhu paya paya munhu aitouyawo pandimi ndo yaitengwawo muriwo kana pasina ndo yaitengwa hupfu mari iyoyo apo nekutengwawo kana chibage. Ini ndafungidza kuti pantati isusu zuva rausingakanganwe uchataura nhau yenyoka pawakaona zinyoka. Zvino zvacho mazuva usingakanganwe ndide. Dai taenda ngandiri dresi ndainyora zuva randasingakanganwe ndaipasa ndaibuda ne6 chaidzo. Pawakaona nyoka handigoni kuitaura nyoka iyoyo. Yakaita satando. Ihombe plus handina kuona musoro handina kuona muswe ndakaona pakati yaifamba munhutsika saka ndaida kuti ndipinde nditore chibhegi chevana vaivepo vana vasekuru vangu vaigara vaiva hembe ndopandikabva ndasanganidzana navo vandadedzoona vanhu vaivepo vakatoroona kusvika vanhu vasiya richingofamba richienda kuspare mudhainini richingofamba ndobva vasuduruka richingofamba. Kunzima. Muli eZimbabwe ngeThemba lamuzwa umZulu lapho ekhuluma amalanga anga. Chera musati maendera mberi. Mzukuru wangu kaThando. Hanzi Thando kwenza nenyoka handi ane mashoko ungandonditaurira. Kuchari kuMotembe anoti inini ndakaita kunge nyoka. Kana nyoka kaita
Unoita ungewewe. Nyoka yakatoka inini nezvino ndinenda ite naina nditi. Nyoka itasata mbozvarwa payakato. Kurodza kuti yakaizwa pamwe naani shamba. Pamwe naani shamba. Ale kaiwe eite Muzukuru chamba chera because anga ichienzana na chera. Asi. Ayo. Ongoza twazvarwa. Saka yakongoza twazvarwa. Kuseka tingaseke zvedu asi upenyu hwakamborarama zvinopera ndo zvinoita Mwari. Vanhu vasatedzera sekuru wangu wakamborwara vaindi sekuru wangu ndaivabikira ndichivadisa kana inini ndaitombotuka ndikamanuka but shit kanenge kanobvisa mimba dzakuzvarwa kasi ndaingosa kuna Mwari hapana chandaiziva ndaingoti amen varegererei sekuru vanorwara varegererei vacheri muli Zimbabwe ngethemba liyezwa umzukulu lapho ekhuluma ukuthi hayi amalanga amaningi angasoze wakhohlwe usaqalisa indaba yomlilo lathi saqalisa ukuhamba uthi ngeke ekhulume one by one kodwa uthi angasoze likhohlwe ulapha esiya khona eMthare lapho esafika sayisabuya ngena kokhulu kodwa uthi yena ama-directions lokho enjani ewazi ukuthi engathi Drewmas media asambeni hayi siyakwazi ukuhamba sefika ngiyakuthenga ukuthi kulabantu abaningi ababehlala becela ukuthi hayi sifuna inamba zikaSekuru wakhona ngalo wangaphi weMthare so singakwanisa njenge-Drewmas media ukuthi sihambe hayi sizabe sibuya silinika uthi futhi elinye ilanga angasoze likhohlwe lilanga eze kubone inyoka yangikhona ukuthi kabonanga umsila futhi kasizange ibone ikhanda langikhona but hayi inyoka yangikhona yayinkulu. Frado. Usaseke ndidairewo. Ndidairewo kabokangu. Ayo, andikazivi. Awukazivi. Amunombokomenta kagiara ndakapfeka nasire ami. Oh, mapfekera Muzukuru saka ndakati achakomenta na Muzukuru koza ndisanda kuona akarifera ukanaka. Kana inini futi ndoziva kuine Drewmas. Kuina Highlanders. Naso katorera ngezi platinum. Ndakati ndoda kuti timbotamba bhora na Muzukuru tonzi kuti zvekufamba sei. Imwe Zimbabwe ndoda kuzivisa ndezvokuti panhau dzebhora chera vanongorasika. Vaudze futi timu yenyu kunze kwenyika. Imkani. Ndoziva munhu wanchete. Ndofanira Christian chete kuti amutabe Ivan akatambira ngezi Dynamos ndoteyo. Unoyesiya sevi. Mamunzaka inini hangu nezvironda kave nemufaro mukuru ndichiona chere ka ichibvambura kamwe katimu chandodira chose vazhinji vangangobvunzawo kuti sei chandodira ndechekuti nyangwe iri under pressure sei inozongowina. Mune Zimbabwe tatandara ndofunga mainzwa nawo takada kuti timborerutse timbobuda kamunhau dzenyoka tisangoramba chiti tek nenyoka timbotauro wedu dzinofadza ropa dzinovaraidza ndosaka tanga takutaura hedu nezvanangezi platinum nezvanadhimbari. Mamunzwa mashoko ataura Muzukuru vazhinji maive nemibvunzo yakawanda muchiti vanhu vacho vakutoti confuse hanzi neMuzukuru Sekuru varegererei. Sekuru varegererei. Vari murudo vari kuvarira gogo. Murudo. Azvinhu zvinofadza hazvo. Ini ndoona stance yakatorwa naSekuru in as much as we might blame him chiti vakati zvakati but munhu wese kana uine haranga yako you protect kuti chero chakaipa chainenge yaita iwe unoti chirichi chakanaka. Izvozvo so vanhu vainditi utadza kugarisa mukadzi wako musoro ndikati aiwa ari kapolisi yakati wanga uchimprotect. Yes. Okay. Yes. Polisi yakati yakufita zvakaipa musanyepego ungangoda kutengerwa zvimawigi zvinodhura zvimachichi utori bona that. Ngatisangane muri Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa zvachange tichikupakurirai zvido zvenyu kunyanya
nhau tinadzo dzakawandisa dzatoda kuti tikupei. Tinotoshaya kuziva kuti totanga ipi. Mumwe unongoti vapei seka 1 mumwe uzoda manje tikavapa ka 1 tozopedza svondo tisina nyaya takangoti zii zvinozobuda here. Zvinobuda shumba. Sure. As long as ataenda kwamutare naye Soko. Kwamutare ka. Sekuru avasotaura zvedzungu. Sekuru vazukuru ndichauyawo ikoko. Hatisi kuuya kuzokunanga iuroi asi kuti tiri kuda kuuya kuti tizonzwa nhau yagogo chete inini basa renyu kwete. Isu todaunangana nagogo veda. Timboudzwawo kana Sekuru kuti vakazvifambisa sei vaidi nyoka iyi. Vakapa munhu kuti anouraya vanhu nenyoka here kana kuti iye ndiye angakuita musikazwa nenyoka yanga inayo sezvo gogo vaitaura kuti nyoka yange iri kutaga chikafu. Saka iwo wakutenesa kuti inoti chete kana wanika utokako kapamba unoita zvaunoda nako ngati makono nedzungu raunombonditira iro riyari ndoda kunzwa kuti Sekuru hakwasi kungondipohwe kamudzi ndoda hanga nyoka kadiki kuti paunenge wakonerwa nombokutumira uri mubhazi kana ukanzi nemunhu ndokuda ukaona kanyoka kakuyawo uite munhu kwaye. eZimbabwe ngeThemba lakwazi ukuthi Drewmas Media sithona sile story ezichisa indaba ezisemlilweni nje ukuthi hayi nxa lilazo lina futhi khona ngapha emakhaya liyasitshela ukuthi emthare hayi bazathi uhambe ushumba loSoko nayasala mbalindile ngapha. Chera ndimi makati ambone chirungu uku kunoda vanhu vanonotaura nechishona. Saka kushona kandikoni futhi. Ngatisakale murezi Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Sekuvadzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. It's bye for now. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga